Panapa pane chiitiko chinoshamisa chinoitika sezvamunoziva kugara munyika yeZimbabwe mese kuti aiwa hupo chikono mutapwe nhau, but tinoona pane maallegations kana nhau dziri kufamba dzichitenderera kuti aiwa hupo chikono anga ari involvedwo mune mascandals the ruling party eZANU-PF, nhau dzekuswandwa kwama-state funds kana nhau dzecorruption. Panapa pane mashoko atinokuona kuti anotendera pasocial media vanhu vachiti aiwa hupo chikono apa hapabude nekuda kwemashoko aaudziwo achitaurirwa. Sanapenda mashoko amuda nyogwa panapa notibva subscribe like turn on the bell icon. Pane mamwe mashoko atinoona kuti hupo chikono anokriticize Nelson Chamisa achiti aiwa ane evidence yake yekuratidza kuti aiwa pane mari aiwa yasina kuteka account for mari yakatsotsa macitizens. Saka panapa tinoona kuti anoatakiwa nevanhu anyorwa achinzi before responding to these women don't run away from the 50,000 euros UK public money you blew while falsely saying it's a local cab's money. The women will surely speak and you won't stop them, but reply over the 50,000 fake loan you enriched yourself with which the Maborek family has exposed you over. Once we are done with that, we will move to the sexual abuse reports from several women and address that. Panapa chiri kuita kuti hupo chikono atsomewe inhau yekuataka Nelson Chamisa achiti aiwa Nelson Chamisa hapana zvaari kuita, asi zvamunoziva kuti vanhu vazhinji vanofara Nelson Chamisa. Panapa ndipo paari kureceiva aiwa macritics achiuya achimuudza kuti aiwa iwe chimodzi 50,000 kana kuti the first vehicle yaunoti iwewe wakatanga kuva nayo aiwa muyo early ages, panapa wanga waiwana kupi, waishanda kupi. Panapa tinoona kuti hupo chikono ochiswa pakona zvatikuona kuti ari kufeila kutsanangura zvinhu izvi. Motidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu, usanosubscribe or like and turn on the bell icon.